matanga kubisa eti ishe ndikomborere nditaure chokwadi padare uchagara unenge uchingomiramira apa chiko iwe ndounotsvagira eti kwashe ambobuya but azodzokera avashandire munhu mwari basi ndiripo I'm sorry. Nyaya ndave nayo yanga iri ane muroora wangu nehabvadzi yangu. Nyaya yacho yanga iri pakati pemuroora wangu nehanzvadzi yangu Tawanda. Nyaya yanga iripo ndeyekuti pautu hwavo vanhu vanotokwanisa kushanda vachitochengeta mhuri yavo, asi zvaizvezvi takatoda kutovabvunza havatozivi kuti vana vavo vari kupi, vari kuitei, vadyei, havasi kuchengeta vana vavo. Ndonyaya ndandauya nayo kuti mutibatsirewo sedare kuti tionesane kuti tingabatsirana sei semhuri, vamirewo nemhuri yavo vari vaviri. Como kuitei baba manje pautora mamunesi tinobatsirane patinenge takwanisawo kuzwana. Sezvo tiri vanhu vasingaendi basi. Pari zvino ari kugara kwasekuru. Dikanga ari kuchikoro asi akatorwa nezuva. Inini handisi kumba, takatadza kuenda mukugara. Magariro andiraenda. ndoringa mukutarisira kwavari kutarisira kubva kwandiri havasi kunazoona zvichikuda asi nzvimbo asi zvichiramba. Saka sehama hapana umwe achapindira kunze kwaivo, denga ndozvarakareva. Saka ndoona kuti varemerwa kana vakudaisa. Saka zvakureva kuti ivo neni ngationesani ndokuti tiende mberi, isangove danho rekuya kuno chete. Zvinhu zvekutoti pachedu tega tiri kugona kuuyisa chinooneka pasina kutaura naye kuti tate vana. Ndatimambo ndazvinzwa zvarehwa zvichikundikana kuchengeta mhuri yedu. Ichokwadi kuzama tinozama nepatinokwanisa, asi pane pamwe patinotoona kuti tonochema kune vamwe vedu vakabuda kare. Saka navakureva vachiti vaakuremerwa, zvino zvaakureva kuti inini naivo tine basa tionesane kuti havana vasazoramba kuti vachitange vapo vanenzi, nekuti vana vavo nhasi ndakatorwa vachasara vachibvunzana vana vavo. Saka ngatibatsirane, inini nemudzimai vangu tomirawo toga tichitawo zvivana vedu. Ndozvaishungudzawo shuwa, hazvina kuti hazvisi zvanhasi, hazvisi zvanhasi, vane makore kuti zvichizamiwa kunzi zvioneke kuti tingaite sei, but havana sotogara pafamu. Kamunda ndakazokawana iwo mwaka uno asi ndatotanga. Ndiri kuremerwa ndindoga, mai vachiri kwavari vachitarisira kuti pamwe vachazocheuka, but vasina kurongwa nhau yedare handione ndaa vanga vachiuya kana kundiona kana kuti iyo ndivaona. Vari kuraramira vari kwahombe nasekuru vavo. Akunga ndakatodzoka musi wavo vakatoenda vanga vachitodiwa but hasha dzavo ndofunga ndodzakangova kongo.
Ivanduza vakati vachivanika kuti hautatara harinozati vakaona kuti havazomusisa haipekoti kuti ndatomaya kuti ndimatari kwangosongo tazoitaura nezve nekuti mashoko anopindurwa nomurume wakaoma ari kuti ava iazvadzati hanzi mwari akati unobatsira nevanenge vakabuda kare kuzamawo asazvisvika parevo yavanotasi saka ivose vana vange vavo asi nezvazvaita zvaradza kuti ivo nemune basa pane zvekuti vanotomugago pasi urinari kuti urimurisi kuti vacho unosiswaani ani vana vandei asi maitwa nyesha namwari vana mukana unochiwana saka anochiva kuti mukazova uregera madhinoti vashaka kunya asakanza kunesa saka vane basa halo ani vane basa naitete vangovunza unowe munhu ari anoda kuti ashande otoshanda kushandira esinepanhu sichinepanhu zvedu ndozviri kuvabatsira nokuvatizezimbora nekunai chimaimevatsvagwe vanodatsirana vanhu vanora ndingaita vatituko mutorisine basa chitaura vaita andikangotaura sematauriro aiita mukomana nyaya iyi haisi yanhasi yaane makore akambotangiswa danga renguruve namai vangu mukomana vari pamwe chete akadzipedza 1 by 1 achitengesa achiita zvaanoita kuvhara zvikwereti zvake uyotengesa nguruve inobereka 16 vana at one time plus but akadzipedza ndobva apinzwa contract nehanzvadzi yangu firstborn angambouya anoshandira kuharara atozoenda bcause ashedzwa kubasa ndobva vatanga kuchengeta huku ma5-10,000 if I'm not wrong vachichengeta huku vachiita zvikwereti they would take zvinhu votadza kubudisa huku dzavo nezvakanaka dzekupedzisira dzavakaita dzakatobhadhara chikwereti chocho close to 2,000 nehanzvadzi yangu firstborn waanotedzana nayo tiri 4 pakubereka iye ndiye number 2 ndini number 4 pautu hwavo vanobhilivha kuti huku idzodzo tisu takadya mari yacho asi vakaendeswa kune murungu wavaita huku naye akatovaudza kuti mune chikwereti an outstanding amount of a set of 1 point something takabhadhirwa nehanzvadzi yedu firstborn but anoaleja kuti kushanda kwake kwese kunotorwa nesu saka that's why he's saying kuti zvinhu itori basa rako kuti uchengete vana vangu takanotikasiya anonoyo anotaura zvekunyewa kuti hachingotamba nako zvinokuitira izvozvo ndaona pahama yangu kuti pane zvimwe zvichekera unotadza kuti uone kuti kuda kuti kakuti ndomukuru wake angaitani hapana zvekuchita kuno haisi paakakura inanga chiri mudiki but akatangira ake kare kunesana nevanhu mambo chakakosha pakuende paukama kuumbirizana pakuonekwa muchiumbirizana kwete kumira popoto chete kwete kuti ari kutsvanga futi ende uyezve dai pave nerudo handioni dai pane zvakanyanya zvinenge zvichinetsa ende uyezve
kubatsirana kuni kuti uzokushandisa sechituko unoshaya chiremerero pakurarama kwemunhu. Saka kana uri munhu abatsira, ita nemoyo serudo chaipinda nemoyo, kwete kungoti chero ndaita mangwana uzozvisvonesa futi wakutuka kunge wakamanikidzwa uye wakadaniweka. Saka pane zvinhu zvakawanda zvinobvisa munhu rudo. Simba rinouya nerudo chete. Simba rekuvaka. Inini hangu ndiri munhu anoshanda zvavanoziva. Kushanda kwangu ndekwekutoti kana ndoshanda, kana ivo vese vanonyarara, kutaura kwekuti ndakangotarisa chete because ndaneta, vachanzwisisa, handichaziva kana kuchemera pasina, anondinzwa hapasina. Ava varipo pakunzwa vachipindirawo mashoko avo emoto avanenge vachimboda. Patomboita kana makakatano kana hondo chaidzo dzogona kuda kubuda, patotozona kuti this is not necessary. Ndingotarisawo kumakore pamwe kuchauya mhinduro yena. Because I cannot blame them, but most of my disputes with my wife, they are amongst those stories. Regardless of my status, they disrespect me in front of even my kids. So I wonder. Kuti vazosiyana meno kana tichikanganisa kutaura. Ava vanhu tu kuti vazoseparata zvavaita nhasi izvi. Pane amai vangu inini yakubereka vakashaya last year. Ndobva vakaitirwa memorial service musi wa18 October. Saka pamemorial service ipapo mwana womukomana mudiki grade 5 akanzi anotorwa kuchikoro avepo pamemorial service yagogo vake. Mukuru wacho anga atoripo nokuti akanyora grade 7 anga atodzoka. Uyu mukomana uyu pese panoitwa nyaya dzekuti vana vatorwe kuchikoro kana kuti vadzoserwe, anoda kuita ubaba pasituation which is not bad. Ndo zvaari, ndibaba vevanhu. Asi chakapoti vanhu havanetsani. Amai ava vakaronga, havana kuronga isachi. Mwana womukomana paanga kudzokera kuchikoro akaenda kuna mama akati, mama, kuti woenda kuchikoro naBamdiki. Bamdiki munin'ina wake hanzvadzi yangu ane mwana anodzidza futi pachikoro chimwe chete neiyeyu ane grade 5. Saka vaiti kana vachimuendesa muECD vanoenda naye everyday back and forth. Ndobva vati kune muzukuru iyeyu mukomana, mangwana kana ndakuenda kuchikoro yaive mandi, ndichaenda newe ndonokudzosera kuchikoro. Mukomana wegrade 5 ndokuenda kuna mai vake akati, mama, ndikuenda kuchikoro naBamdiki mangwana, asi kuna uyu zvakabuda zvitafanike uyu ndiaenda noronga naBamdiki. Ndobva paitafanike pabuda nyaya dzekuwirirana pakati paBamdiki nauyu. Saka vakanetsana, vanogara vachinetsana zvekutukana mashoko akakurisa, ndokuzoenda kwakaita mai avo. Amai taurai. Nyaya yaBamdiki haina kutanga nhasi. Kubva firstborn yangu ane 13 years achiri kutoyamwa mukaka chaiwo. Baba vaenditi ndinohora nemunina wangu. Saka apa pakaitika nhau idzi pakazobuda muromo wekuti mwana iye mudiki uyu akanzi naBamdiki ndonokusiya kuchikoro ndewake munina wangu. Panga pasina chakamboipa kuti anosiyiwa naBamdiki, nokuti Bamdiki vanoenda kuchikoro ikoko everyday. Uye haana moto, anga asina kana method yekumboendesa mwana iye kuchikoro. Asi Bamdiki ndo akati ndinoenda newe. But uyu manje nekuti haazokwanisa kusefa mashoko ake, anotaura zvinhu zvakaipa kuna mai avo. Ndokusiyana kwavakaita panguva yavari. So tanga takufunga kuti tichikubatsirai sevanhu vauya kuzobatsirwa. Murume uyu achitaura ane vana vamuri kuita take care of. Handitika izvozvo musadzokere kumashure. Muri kuzvidzwa zvatiri kutaura, musadzokere kumashure. Vana mainnocent souls ivavo, vana vari mumusha menyu ende hazvichinje ukama hwamuinahwo. Ndikutonzwa mutaura kuti gudhi vangu venhamba yakati kureva kuti muri vanhu vakaberekwa nababa umwe chete, maybe kusiyana kumadzimai here hameno.
asi baba wenyu kana ari umwe chete muri vana vomunhu wani. Handiti ndizvo? Mwoyo wamuinawo iwoyo kuti vana vanofanira kuenda kuchikoro, muri kuronga ramangwana revana vapi ivavo. Handiti vekuti mukavasiya vakave marombe enyika, vana ivavo vanosorwa ndimi. Dai muri vamwe vanhu marega kutiisa maziso pavanhu vamuri kuona kuti vari kukundikana kuti vana vaende mberi ivavo. Kana muchisiyana navo ivo ava vanoziva zvavari kuita, munogona kusiyana navo, but motora upenyu hwevana mohususukidza. Handiti mowana chamunonongedzera kuti takaona kuti imimi iwe unogona kutagira sadza rako uchitodya uchirarama, unogona kuti zvekare kudai dai uchirarama. Asi vana, handiti kuendesa vana kuchikoro nemotikari kuti ndokwandiri kuenda ndosiya mwana ari pamba nokuti pane kufungidzirana kuti munin'ina atora maiguru abereka namaiguru, zvingaite zvinhu zvakadaro. Tikadaro tinoenda here mberi. Imwe nawo yakabuda ndeyekuti vana vese vari tuiva havasi vavo. Zvakatanga zvabva kuna tete zvikazouya kuna hanzvadzi yavo. Ndevake vakomana. Ndo vangatotsanangura kana vane ruzivo nazvo. Tete inini ndakachitaura Mukatukana navo pakatete paimba vachiti sei muchida kugara muchingondibatsira madi maita kuti ndimire tete pavana vangu. Tete mukati vana vacho vanoti vana ndovandokubva kuvatangira navo pamukazovasungisa baba ndizvo ndinoziva akataura ndimakazviti imi makazvitotisira ndizvozvo mukuru ndianza mhanyira Harare. Amen. Vashota chimwe chete chikomana chiri kuSouth chinogara kuSouth. Achiita zveuswa uyoyo ndewekwemukomo wababa. Ndiye agara anoita zvemari icho icho. Munin'ina wangu mwana wemukomo wababa. Tanokura pamwe chete. Saka muri kubva Tinaye pamwe. mawangwe asi muri kushanda kuti vana mukomori manchivasukidza kuzvimbanga chikoro Ndobaba. Aiwa mbiri tinopa ndobaba. Aiwa baba ke. vari kuti vari vakuremi saka itai muchivakasi Mototodziva. itai muchivakasi timai mukudzoka kwanoni chidzoka mutambure mubesa vanga vakanzi nasekuru vaite zvavakanzi vaite, ivo havana kuda kuita izvozvo. sekuru ndiani Hanzvadzi yamai vangu Festimunyemba mamama. vakatovaitei Mushure mekudaro sekuru makatovaitei makuya kwakaita achiuya kumba tavaitei ndakati inini ava vauye nemunyai wavo kana achikwanisa kubata natevhara vauya natevhara vavo kuti ndizive nekuti handizive kuti mwana uya akawanda. Panguva yakauya vakauya ari manheru handisi baba vedu sekuru hanzvadzi yamai ko baba vake vari kupi? vari kuHarare. Kudomboshava. Kwemuri kuda kuziva zvekurohwa kwemuzukuru baba vake varipo nekuda kwenyu? zvanga zvaitika ndezvekuti kuuya kwakaita muzukuru vachiuya kumba kwangu ini vakanga kuri kupotera kudetsana kwavanga vachiita mashure pese vanga vasingauyi saka ndokutanga kuuya kwaakaita ini handizivi kuti ane murume Vana vaviri
Havazvizivi. Kwebaba venyu? Baba vanozviziva. Yes. Saka ndosaka ndakati tezvara kana munyai wako tezvara wako ndotaura nawo pafoni. Saka ndozvana ndichida chero ndizive kuti ichokwadi mukadzi newani nokuti ndinogona kumupawo zvina kumuuraya. Kwaiye mukadzi wachona pamune muchimupa kumurume wake anotadza kutaura kuti aiwa asi murume wangu kana asiri murume wake. Zvinoita kuti ave vari vachidanana zvavanditi, asi ndakanga ndisina shoko rakabva kuna tezvara vangu kuti ndiye mukwasha. Kana paakaroora pachona hapana kutorwa kwamai akadari. Saka isi mhosva yake ka? Haisi mhosva yake, ndosaka ndakati ndoda tezvara kana imi mungadai makabvunza kumukwasha wenyu baba vemwana uyu kuti pana zinyohwera pano mukwasha iyeye munomuziva here? Baba anhingi ndakaedza kuona pafoni yake nokuti simba chatinoda kukurambidzai sekuru ndechekuperekedzera kuuraya musha wevana. Imi murimi sekuru munofanirwa kugadzirisa nyaya dzemisha yevana. Handiti Mapoka? Imi hamusiri mairoorerwa kane uyu kana aikuudzai kuti baba vanoziva mukwasha wavo. Uyu hamusiriwo angauye kuzokuudzai kuti ndiri mukwasha. Kutonga kwenyu kuri Rome. Gadzirwai nedare tikubatsirei. Handiti Mapoka? Zvamungadai makaita mwana uyu arware munhu ane dzinokushanda ndiye auya achikuratidzai murume wake. Handiti inzwai nyange vakauya vakati mwakauya nezuro mwakauya nerini hazvina basa. Tiri kuti imi dare parakazengera akutanga iroro ramakanga maakupa mutongo wokuti panotodiwa nhingi. Maimhanya vanhu vamaifanira kutanga mataura navo ndivo vaviri ava. Handiti Mapoka? Musati mamboenda kumwe kwese ndo vanhu vamaifanira kutaura navo vaviri muchitungamirirwa nemuzukuru. Muzukuru kana achinogara mumusha mevanhu kwemakore ekubereka vana vaviri, umwe ane 13 years umwe ane makore mangani, musingazvizive musasekuru vake. Mama zvingori pachena ndakutaura nazisa because mai vakadzi vavari mai vangu saka munazvidza kutaura vanhu kunosiyana. Mari angakutaiwo nyasha mukange muchiwana munokwanisa kutobatsira kana zvichikuringana iwo mukwanisa kubatsira asi kubatsira ukabatsira ofuti mwana kuda wokutaura asi mari uchitibatsirwa uchanda chi saka neuyo kana zvinokwazvo tizavisisa kubatsira chingabva wapeta maoko kana kuzobuta mashoko anogodora munhu ari kudii wanonosunga kuti ndakuda kudari chinananisei ane zvinhu zvamudii zvambata ndo amen nokunzanduta imimo maini nemasimba makaita amungatazoshandira vanhu kashoma wakangoshanda vamanoda kumari nekuti zvaramana aiseiziva ichichakaroma mukazvarire vana kuti vaibva atizonomushanda saka kuri munhu arikushanda kuti sema munhu ari pasi kumusaidii sekuru matimamusimba mai vavanhu chitumai babai vavo vataure vareve kufaundasha inorega kuazisii munhu vatuma uya chokuru asi pamukudauya pfuma yacho iripoii vanhu vachishava mari chikoro kudiwa mamwe chakandipa kudzidzikana zvakanyanya pakabva maita posa mukugarisana nguva diki sekuru ava wakandipa mutongo wakaoma kudarika dhungi pacharo. Wakanditi iwewe famba nzendo yekuti asadombo watezvara ndiende kunovatora kuti ava vaudzwe nyaya dzasisi vavo vakatorwa nedenga kare.
vatezvara vangu vanodumodza vana chavakaita. Ini nditori nani. Vandibata pane muzukuru. Ndakatarisa ndakavatarisa vachitogwina zvine moto mukati. Ndikatizvo ndinganembotiza ndiende. Ndakumba ndadziya nyaya nyakubereka. Zvanzi hazvino mukurarama kwedu. Vataurire kuti kodero vaivatadza ivo kuti tovapa airtime. pavakafonera sekuru haizvo zvandiziva ndozvandiri kuti pavakafonera sekuru vachinziita izvozvo vakazoburisa muromo wekuti muzukuru wenyu muzukuru torai mugare naye kureva kuti vaite mukadzi vakatotaura vakati hatisi kukuramanisa nguva yandatora mambo ndichikumbira vanhu ava kuti vandisunungure vana vasati usununguriwe munhu waunogara uchiti ure pamba uda usununguriwe nyaya yanetsa pamberi nokuchengetedza munhu vana asakaita vana vatori saka imi mukava kumwe chete vana vanochengetsa imi munorurama kukumirwa musha ndikuramba kugara ndichishungurudza kana achichinja maitiro ake ngaachinja ndakachinja kare wakachinja ngauye vazvionere ngauye vazvionere mambo hauzonditema nedemo ndicherera pasi sekutaura vakakona zvapoeka ngavazive ndichidzokera wakataura kuti ndokuuraya ndikakucherera pasi vanotoziva zvekutsvaga nembwa dzemapurisa ingano dzekuchisisa hadzisingani vana makataura kuti vana havasieni vatichengetedza zvivana zvakanaka vaivanorova handirove bonzora unzi vechirungu vanorova mai haigaiinonetsa chanachida kuti mundibatsire nacho chikunga ndochichemo changu kana hanzvadzi yangu firstborn kana baba kana mai vangu ava vanhu vaviri avanga havashanda January to December kana variko kumbo kumapostori ndokuva vanoswera vari havashanda saka da kunatsoti ari kutaura zvinhu zviri pachena havashandi vanoswera vachienda kwavanoenda vodzoka vachiti iwe unoroya iwe unoita zvakati havashandi vanopiwa maopportunities akawanda pamba havabhadhare rent havana chavanoita chekubhadhara nyika kuti kungava rent magetsi havabhadhari vanopiwa nguruve vanopedza danga renguruve vanopiwa huku vanopedza huku izvezvi vakapiwa mabhatanads last season haana kubuda ne$200 mabhatanads akatengwa for close to 1000 US haana kubudisa kana $300 mukomana vese vari vaviri kunyanya saka chichemo changu chandingafambi nacho ndakamirira vanhu vandasiya kumba ndechekuti ngavawanikwe vachimuka sezvinoita munhu wese pano basi kumuka uchienda kubasi odzoka kumba nyangwe iri $50 inoshanda pavisit yemwana kuchikoro havasponse visit yevana its me ndini ndinoenda ndonotenga chikafu kana kuti ndinopa baba vangu mari kana moenda mupe vazukuru venyu izvezvi hembe dzakapfekwa nevana vavo dzavari kuchinja day in and day out ndindodzitenga haisi mhosva kuti ndinochengeta asi hazvinakidzi kuchengetera umwe munhu vana iye munhu yeye ane makumbo maviri maoko maviri ane njere dzinotodhonza hazvisi izi saka chichemo changu ndechekuti ngavawanikwe vachibudisa kana ingava $50 whatever it is chavakwanisa
ngavaitire vana vavo. Mwana anodawo kufara kuziva kuti ndatengerwa ichi namai vangu kana nababa vangu. Izvezvi ava vari kushanda. Handizoti vane nguva yakareba sei vachishanda. Asi kuti vangotumira mwana wavo kana $2 paEco Cash havasati vazviita. Saka vanovhura zvikoro mukuisa mari. Kwandiri kushanda uku ndezvekuti handingati kushanda everyday, ndezvekuti munogona kunzi pawiki unenge washanda 1 day 2 days zvichienderana nekuti basa racho rinenge richiwanika sei. Chimwe chanachida kutaura chakagara chaonekwa namai vangu, uyu mukadzi anoshanda, kana akapiwa opportunity anokwanisa kushanda. Asi kana iri nzira yamungashandise sedare kumubatsira kuti akwanise kuzvishanda, anomiswa nemukumoyo. Anorambidzwa kushanda naivo baba varapa. Anotomudzwa ndinokurovera izvo. Hadzu kana ukada unotengesa wakaita chawaita uve nanokura iko. Saka kana iri nzira yamungakwanisa kuvabatsira kuti ava mai ava chido chavanacho chekushandira vana vavo vakwanise kuchiita, but zvaizvezvi hapana chinhu chandingati vanoitira vana vavo vari paviri. So munhu ari wrong ndibhudu yenyu ndiri wrong mama. Wakure wrong ndakumbira redro shongo asi ndibatsira ishe vana vangu vakwanisa kungowana mai vavo kabisa vadzokawo kumba. Izvi zvebasa hanzi kwahombe zvavakasvika vachirongerwa nasekuru ravakasvika mamwe. Ndakazotera after 3 days. Vabva kuba ava vanga vatobaya mabhatani ebasa ava vatomushandi waStewart. Ndichisvika so ndikutonzi ndakutomhanyira kubasa ini kubasa ava vachitogwinawo vachitoti ndozvaatopo vakuenda kubasa. Saka zvisinei mambo ndachikumbirawo ndokumbirawo zvigume ndikwanise kuunganidza kana ndanzwa mapoinzi ari kutaura ari kupoika ivo vacho veukama vandauya navavo vari kuratidza kuti vanenge vane ruoko rumwe ravada kundibatsira narwo, ndosaka vari kutaura kuchema, asi tida kuti tisangane pakati zviri zvechokwadi tionesane. Okay mama, tionesane mama, tibatsire nokuti hanzi vagare kwavari ndichiti adzimai yangu vari kwahombe atenzi aiwa kwete kwete izvo kwete nokuti musi wakaenda asekuru vake uyu vanenge ava vasiri ava vekupixton vakataura muromo wakandibata kubata pahuro chaipo kumira kufema wekuti muzukuru ndakambokutaurira kuti murume wako adzimo ndizvitarise kuti adzimo ndizvandiri41 ndoenda mberi ndonzwa ndakakudza kuti imba inoitwa kunge sauti mumuriwo unoita uchitesta chachipambi chakudzwa muzukuru naasekuru zvisina kana kunyara inini foni iri paloudspeaker ava chizvimba zvakanzi ndikuru ari kuzvinzwira hanzi emusiyo enda unombonotsvaga pamwe pari nani. Ndakabva ndandikitira handakwanisa kuvaruziva toti zvakatobata munhu andichibva andokwira bhazi nemari yandikuzati hasina, asi achasaura oita mari panzvimbo iyoyo. Noti pana vamwe vanonzi tete vakewo vandindorarama chingoti tete tete hwacho futi hwakarerukira pakubasa imba yavo chete zvisina zvakawanda. Pane musikana uyu paakauya haana kutaura kuti anga arinda basa uku akatoita kundikumbira kuti sekudawo kuendawo kubasa kusiendava ndikati zviri pauri muzifunga wakaendega soita kusina kuti agara kuba kwangu manga matichi handina kutuka ndakangozongoenderera mberi nechivanhu chacho handina kutuka ndakangopinda bo zvazvapachida kuti ava vari kundibvutira handina chinhu ndasina backup nyange yehama ndakamira ndiri 1. zvinoita here kuti ini nditorewo muzukuru wangu ndiite mukadzi
Ndofoni yachira mameseji andakutaura nemine shori. Pane mameseji foni yacho zvakadaro nemamwe mameseji akatora nekusiyana kwavo saka ninochirasa here muzukuru wangu kana auya kumba kwangu kumurasa chikuti isu ndavakakonanasuzisiwa chikukumbira kuti chikaika muzukuru azokekumba achinete vanhu zviri kwavaivarisa waibiwa ndido vanomurume nemukadzi mai vavo saka ndikuti zviri kwavari vari inini handisi mudzimai wavo saka manje nyaya iripo hapana mabatsiro anogona kuita kunze kwekutoziva inini hapana mabatsiro anogona kuita zvavanenge vataura nevaridzi ndizvozvo ini nemurume ndanga ndisina kuramba asi ndanga ndakati handekwa sekuti tinogadziriswa nekuti magariro atiri kuita anyanya vaanotaura mashoko ekuti pese paanenge abuda nzoka achiti wahura tinanogarisana kana maina problem ati munoona kumakati mabhiza handizeri halo alright ino vanovavekawo hembe ichicho munati vanhu vatikutaura takanangana kusiini ende kwanzi mini muri munhu anoshanda mukawanirwa kunzi munogona kushanda zvaka muri munhu anozishandira ndatenda nenyaya pakabuda muromo wekunzi ndichaurayiwa nababa saka ndikadzokera vanondiurayira ondicherera pasi sekutaura kwavakaita pane zvimwe zvinhu zvekuda kuedza munhu anenge achitotaura ndoita chakati havasi kundituka asi ano zvanyanya mama kubva mwana wangu ane gore kusvika izvezvi kunongonzi hure kana ndiri hure vanofanira kutaura kuti ndakamuona ana nhingi vakasvika pakutaura kuti vana havasi vangu saka ndogara sei pakadavazodzoka vachimhangara kwamuri andokumbira musave netsitsineni zvikanzi zvadzokorodzera ndochindapfidza kuti unotengesa ndoga aane tumani chekubvumisira mambo ava vaviri ava pane zviri mumwoyo izvozvi vamwe vari kutovira asi nachikumbiro nyange zvazvichidzokeredzana muroora una tete vake akakwazisawo tete vanongodairawo tsitsirido runyararo panguva iyo zvisarundutse mwoyo wauyawo nerudo uchida kukwazisa munhu ari kubatsirawo kana vana vake bcause mukuona musikana uyu kwandiri ndikutomuti mukoma not because of vakaberekwa ayo paari kubata mulife yandakachuza haasina kusiyana namai vanhu vavaenda zviri kuita zvega but ari kushaya kutendwa nekuti simba iroro risapere mari ndosaka vakuvavira zvichibva mukusawira newachinayo muridzi wenyaya kungomhoresana kungondisukirawo kana matende zvezvimuroora natete friendship kaikai amerika chaturari kanodipa kuti power zvoti havazotaurira nzi anosora akagara ndigare vakadzoka kumhuri yavo zvakanaka kana musapfuma wetu muchiudza muzukuru wangu akagara pamasvika nachima toya totsanga asapakandituka echibari
Tetenda ma. Oh, wafika.